Right. Now, Cucsman, you wrote something that solicited a certain, response. And in your writing, you were speaking about Nelson Chamisa. Talk to us about what characterized your thought process and made you to respond in the way that you did upon hearing this idea of a unity. Please take the mic. Oh, thank you very much, Angojed. I believe you can hear me. Yes, you're loud and clear. Please go ahead. Okay, okay. Look, Angojed. Inini kana ndichitaura ka ndinotaura ndakamiririra povo, vanhu vasina kudzidza, vanhu vanovhota, vanhu vanoshuvira kuti Zimbabwe ichinje inake. This is what we think. I believe there are a lot of young people who would agree with how I view these things. Inini I feel kuti tikada kutarisa kuti titi nhasi tiri kuda kuwina election zvii zvatiri kuda kuita. I don't think Nelson Chamisa need any of the people vanofungidzirwa nzanzi anovada. If he need those people, for instance, vana biti nanani, probably kana kuri kuti vanhu vazowina election, he may appoint some of these people kuma certain ministerial positions. I think the law allows him to do that. Kana achida Minister of Finance or something like that. But when it comes to kuti tikutoda zvokuita zve-election, because now tikatanga kutaura zve-election muZimbabwe, a lot of people, even vamwe vacho vari kuti vanoda kuti kuitwe unity, have always highlighted kuti ma-elections ashande, hapana ma-reforms. And honestly, with what I've noticed last election, I think it will be more of a hassle kuti titi tinzi even probably nyange tikasawina presidential, but kungoti tiise ma-members of parliaments mu edu quite a number yekuti kana tichazochinja ma-electoral laws ayaya ozochinjwa zvawo nevanhu vari muparliament, because hazvishande munoita unity nevanhu moisa vanhu vamunoisa muparliament vanogona kuita foster ma-ideas ekuti kana pachitwa ma-reforms paitwa ma-reforms. The next thing panomuka vakarwisana Nelson nevamwe vake zvimadhara zvimwe zvekuMDC zvine entitlement inobhohwa zvoti tisi takachitanga chinhu ichi zvakazodai zvikazodai. The next thing vanonetsana voputsa party here, people will be recalled. Saka tikuenda kupi? Because hapane chinhu tu, either paroda revolution or paroda kuti papinzwe vanhu muparliament, mutemo yochinjwa, toenda kuma-elections ari free and fair. Saka ndo pari kufira dhiri rese Angojed. Izvezvizvi inini as a youth and as a general citizen, I don't wish Nelson Chamisa to unite with anyone at this point. Not even handisi kutomboda kunzwa, and I've said it time and again, the day Chamisa, I'll see Chamisa uniting with the likes of Ana Washman, Ana Wente, I'll stop supporting him. Ipapo, because I will know definitely varutamba ne brand zedu. We can't be doing this thing every 5 years. Vanano batana towards my elections, they form something, they destroy it after my election, they recall people. Hakuna chinobuda. Saka tukuitei isusu tisiri kusafa ivo at the end of the day vanowana ma-political funding, vane vapinda muma-positions imomo vanowana zvavanowana. Tiri kuwanei isusu sema-citizens? We get nothing. So I don't need any unit. I know Chamisa has got the numbers. If akanzwalaina zvinhu zvake mushe ngaangotsvaga crop of, there are a lot of young leaders who can work with him. Tinomsupporta, tinomvota. Kana tikakwanisa kungopinza vanhu vatikwanisa kupinza muparliament vanopinda ivavo. We need a lot of members of parliament. Kana mitemo yachinjwa, probably that will be the next time yatozoziva kuti kana pachiitwa free and fair election, Zimbabwe would not start to have a discourse right yema-elections are free and fair. But kana zvisiri izvozvo, even if tikadzoka pakuti revolution chaichai, we don't need these people. Havana vanhu, Linda, Madhuku, Ngonzora, Komichi, anani ndiani umwe Washman, yango mukati Washman kubulawa kwacho Washman vakatadza kana kufilda ma-candidates after vabuditsa vanhu vekwaningiri. Zapu chaya yakadi kufilda ma-candidates, ma-constitutions akatorwa neZANU-PF.
These people, they don't. This is why you see Angoje non-born, those non-younger zoti. Vanhu vanouya vachipopotera Nelson Chamisa, but they offer nothing. Even I want to be honest with you, Angoje, I'm sick and tired of zvana Nelson Chamisa. Zvinotondirwadza kuti inini handina zvandokwanisa kutoita myself. Dai ndine zvandokwanisa kuita, I would have done it myself. Because ndine zvinhu zvandinoshuwira kuti Nelson Chamisa anga achiita zvaasiri kuita. But nenyaya yekuti handizvikwaniseka, ndinofanira kutozongodzoka ndichimusapota because he's the best foot forward. But kana usiri genuine pakusvika pakuda kuaccepta that truth yekuti you can't do nothing, and this guy waenda kusora uchitukirira is the best foot. First acknowledge that, then chechipiri mozotanga kutaura zvimwe zvinyaya izveni zvokuti pari panoda kugadziswa nepapa nepapa nepapa. Now kana pakava negenuinity, we can talk of something else. But we can't have people asiri genuine, all they do is criticize, tell us kuti he's a failure, he's this, is that. The next thing they try their own thing, it fails. The next thing they come and try to teach us kuti unit with who? Fuck off with the unit. Academics kudi kutudza. I can tell good news when you give a gumbo. But Mkoma, you have highlighted, something that is quite, profound in the sense here, Kuti. When you're looking at Nelson Chamisa, there are things, that you think he should be doing, but he's not, doing, those things. You, with that, realization, when you come out and criticize Nelson Chamisa, publicly over those issues that, you are saying, Kuti, you believe Kuti Nelson Chamisa, must be doing this. You believe he must be doing that, but he's not, doing it. Is there anything wrong? Should you be fearing coming out and put out your points across in a manner that is genuine in its criticism, in a manner that shows that your criticism is, constructive, etc. Should you be fearful of expressing what you think about his leadership? No, I can never be fearful. The reason why even I find the comfort of saying it even on the public, he knows what I like. He knows what I don't like about him. I've always said direct to him and tauri ndichivanda handiti. Saka that genuinity yekuti unoziva kuti hapana kuti chinonakidza sokuti ndinobvunza munhu, why are you not doing ABCD? Anondudza ma-reasons ake, then don't know, all right, he's honest about the reasons why he's not doing ABCD. Why should I force him to do it? Zvakudai inini kuti ndifile gap iroro kana ndichizvikwanisa, kana ndisingazvikwanisi, then I have to just follow what he does. You can't be just kutuka munhu kana kusvora munhu iwe usingagoni kuita zvo. Iye ari kundiudza kuti ndakabvunza, for instance ndakamubvunza, President, why didn't we do my demonstrations after tanyatsona kuti takabirwa election? Akandiudza ma-reasons ake, ndakazvinzwisa, all right, fine. Then zvadaro kana munhu achitaura kuti handikwanisi kuita ABCD because of ABCD, it's up to me to decide what I find. Ndoita sei kana ndichikwanisa kutanga pati yangu kana kutsvaga umwe leader wandofunga kuti anogona, dzakwandiri. Kana zvisiri izvozvo, I have to just humble myself and follow munhu iye, because at the moment in hangu I believe kana dai nyange ukanzi taronge ndiye mukomana watokwanisa kutongoti all right fine, mukomana toita sei, tikufunga so zvinoitwa respectively, munhu ari genuine. Hapana chakashata kuradza maconcerns ako as long as uri genuine. Chakashata ndekuda you believe kuti whatever it is that is going on, right now, there's no people are not being genuine, and there is an agenda. Maybe the agenda is to pull him down. Is that what you think about what is currently going on right now? Exactly, Angojed. You can't expect someone who several times calls someone that is a failure. He comes back and say we want unit with the same people that have told us that is a failure. What nonsense is that? So genuine. How Angojed, let me give a very good example of you. You see this thing of running spaces. Anyone can open a space and have numbers. But you now kuti muzonzi Angojed mukangovhura space, someone I don't feel out, no, let me go to Angojed space. Azvinangofuma zvaitika. You worked for this. And absolutely. Kana munhu achida kuwapa chokwadi ngaabvume, kwete kuti ozoya pana uchiti kana nendo unangovhura space ndikatoita ma-numbers. Asaro. Acknowledge kuti Angojed has got that capability, and it didn't come just overnight. You worked for this, you built this name, you built this platform. This is why people trust and come here, because they know that whenever they're presenting their ideas,
they will be given a chance, there is fairness and all that, those kind of things. So there are people who undermine Nelson Chamisa who don't respect the fact that for him now to have all these numbers, there is a historical ngikiri yanayo, there's somewhere where he came from. If you can't respect that and engage him in that ngikirika, unenge une problem. Oda kumunini pisa kuti pane hanzi inonzi chi hanzi chikwe institutional hayo, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvakadaro. Anyway, thank you very much. I hear you. Thank you very much. I appreciate it.